kwaiva no munhu achida kuzi kuziva ishe musiki kana kana muriko ponesai mweo ku akache kesawani vanunga vasazo tarira kwandiri tarirai kuna shejezo muzo watsa nangurira kwa iva no munu Ezike Gamba re Ivhangeri Gamba Angina wa Gamba re Ivhangeri Gamba Angina wa Guti Kwaiva no munhu zita rake Ivhangeri wakasongana na Mwari kubva ipapo Mwari waka soziratidza vitovo yakavanda Nika zhinji pasi rose kumambo wa Mwari kuparidzwa kerekende ya Jesu haingasombofa vana yuna nana Ezekiel vechidoko kana uchida kuvaka Kana uchida kuvako Gamba Usacha usata Gamba Andina wangu Gamba Gamba Sika kuti ene anditore ezekera ari kwakatumwa na Jesu Kristu vanhu vese vanofanira kubatira kuna Jesu Paulo ari kuti nditeverei sezvese zvandinotaura Kristu ndinotaura ezekera ari kuti follow me as I follow Christ ndakapiwa zimunda saka vanhu vauye mumunda wo Ivhangeri My job is to connect you to Jesus Christ. I commend you to the Lord Jesus Christ.